Mukomana anonzi Chatunga Mugabe wamuziva kuti aiwa ndiye mwana the former president of Zimbabwe vaRG Mugabe anotaura mashoko ekuvhundutsa vanhu tichiona kuti nyika yakatarisana this upcoming SADC summit nemashoko ari kutaurwa tina mutungamiri wenyika cheti aiwa misva mukono dzose ngadzidzikane. Pane mashoko anotaura ari kuinvolva army sambinda mashoko ataura anoti boss subscriber ubva walike kuti on the bell icon timinda paendo pake Chatunga Mugabe anoya opotsa a picture sera muri kuona irero remasoja onyora chiti our defense forces will always stand resolute in fulfilling their constitutional obligation of protecting Zimbabwe's territorial integrity and sovereignty by all means necessary. No amount of anarchy and lawlessness will be difficult to thwart. Ndo mashoko anotaura panapa arikutaura mashoko awa tichiona kuti nyika yeZimbabwe aiwa tichiona kuti vanhu vazhinji pane allegations ari kunzi vese vari kuda kuita maprotest tikuona kuti vese vanhu vane maallegations kuti vada kuprotesta. Mutungamiri wenyika ari kuti aiwa malaw enforcement officers variko responsible kuzokubata izokuendline. Ari kutaura mashoko ekuti aiwa isu tinotozvisimbaradza kutoti army itopinda pakuchengeta runyararo rwenyika but sinoda kuti vanhu vange vachiita violence vanhu vanoda kuita zvinhu zviri peaceful but nyange zviri peaceful izvozvo vakomana vana Chatunga vari vachiti aiwa malaw enforcement officers vari kuya vachikukuwadzai. Tudzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro penhau iyi. Pina comment section medu, musavanosubscribe or like, switch on the bell icon.